Ina handisi kuda kuromba hangu, asi ndine marwadzo mumwoyo mangu. Kubva gore ra2006 ndine 19 years. Ndakanga ndatizirawo mukomana wangu, asi takangogara tese 5 months chete ndokungonzi afa kuGold kwaakanga aenda kuchimanimani. Ndakarwadziwa, aiita zveGold. Chakandirwadza ndechekuti haana kuvigwa, akangonzi afira ikoko zvikatorova. Even kwaakafira hakuna hama yakasvikako. Ndakadimbuka mwoyo nekuti murume wangu aindida. Taidanana chero ndaiva ndichiri mudiki. Ndakazongogara nemarwadzo angu chero kuHope ndaisamurota. Ndakazoti 2019 ndopandakamurota auya, ndikatomhanya ndichida kunomubata. Akangoti usandibata, ndauya kuzokuudza kuti pandakafa ropa rangu rakayerera. Aiita kunge ari kutubuka panhongonya yake richiyerera nemuviri wese. Akati ndauya kuzokuudza nekuti ndiri kuona kuti uri kunetsekana kuti ndakafa sei. Chengeta vana, ndaakuenda nekuti akandisiya ndine nhumbu paakafa. Akabva afuratira ndokuenda. Saka ini ndine feeling yekuti murume wangu akaita zvekuurayiwa. Zvino vedu wee ndikatsvaga vanogadzira vaye kuti vagadzire munhu akauraya murume wangu, ndinganzi ndaresva here? Family yacho haitorina basa nazvo. Unongozivawo zvinoitika mumafamilies. Kana uri nherera hapana nokucheuka. Ndozvakaitika ipapo. Kushaya vabereki kwaakaita ndiko kwakakonzeresa. Ndingogarawo here ndisingazive kwaakafira. Ndinoda kugadzira kana pangava paine akamuuraya, auye apengere pamusha pavo. Ndinganzi ndakakanganisa here? Mwoyo wangu une misodzi everyday. Chero ndiri pamufaro ndikangofunga nyaya iyoyo nemufaro wangu unobva waenda. Ndibatsirewo vehama kuti ndoita sei panyaya yakadai.